Testament munzveka. Vereka vhesi iroro. Enda kuNew Testament. Vhesi iroro kairo. Kana Matthew chache chitotanga Matthew chache chitanga Matthew verse 1. Ndatanga John yacho. Aka originate kupi Jesus. Uri kuishaya mufoni mako. Jesus is God. Verenga iroro. Yasorevera Oscar Perry. No. Do not explain. Read it. Kuverenga. Pane kwati kumanyira. The same was in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. All things were made by Him, and without Him was not anything made that was made. In Him was life, and the life was the light of men. And the light shineth in darkness, and the darkness comprehended it not. There was a man sent from God whose name was John. John angalikazi. John angalikazi. Enda ku New Testament. Version ipi? Standard version. KJV, King James version. Shona kuti pekutanga shoko ranga riripo. Shoko ranga riri kuna Mwari. Shoko ranga riri Mwari. Ireri pekutanga rakanga riri kuna Mwari. Zvino zvose zvakaitwa naye kunze kwake hakuitwa kunyange chinhu chimwe chakaitwa. Upenyu hwaiva maari, upenyu hwaiva chiedza chavanhu. Chiedza chinovhendeka murima asi rima harina kuchikunda. Kwakanga kuno munhu wakatumwa naMwari zita rake rainzi Johani. Wakuzwa? Vakutaura unzwa zvakutaura. Mira. Unzwa zvakutaura. Mira ndikudzi. Mira. Tauretsana. Before patsanongwa. Urikuzwa tsano zviri kutaurwa apa muvhesi ine. Handizvo. Zviri kunzi ina asinwa masi. Unzwa tsano. Zviri kunzi pane izwi ranga riripo. Handiti. Izwi racho iroro zvinhu zvese zvakasikwa through that word. Handiti. Iro izwi iroro. Handiti. Hapana chakasikwa chisina kupfuura nepaizwi baba. Handiti. Chakaitwa nani? Izwi iroro ranga rina Mwari in the beginning. Uri kuzinzwa? Mira, and then izwi iroro rakave riri chiedza chenyika. Handiti ndo zvavari kutaura. Handiti. Where does in the next verse or where the Bible says, which means does Jesus say, I am the light of the world? Reflection to the same that. I reflected to the same thing. Actually, I am the light of the world. And the light here, through me. Because here, he was the. But in the beginning, nobody knew he was the light of the world. And the way, the truth, and the life. Listen. Nobody goes. If he has hapana vanhu vaenda kuna Mwari because hapana vanhu vanga varipo panga asati apo iye. There was no one before him and Jesus. Why Jesus kana ari Mwari angasikaona na Adam Garden of Eden? You know Adam and Eve vaitaura na Mwari direct. Saka uyo akazoya sei akutaura kuti inini ndini way yekuenda kuna Mwari. Why? Sauti ari kunyemba. Was the way, which means was the sun. Tunotaka mafura nekwandiri muzosvika kuna Baba. It was protocol yanga iripo. Ingeri protocol yanga iripo kuti utangene ungoenda kusoro sati wasvika. Manga zvatoita management. Listen, company. Notaka kwadzimo zokusitira Mwari. He becomes the son. Jesus becomes the son of God. Do you know why Jesus becomes the son? Jesus becomes the son of God because unlike God, Jesus akaenda through a phase yekuti akaita conceive, akazvarwa, and he became flesh. Akazvidzikisira pa level Mwari yanga anayo pekutanga because he became flesh. He became
of sinful men. Munhu akabuda pane mukadzi. Sei mwana wa Mwari uyu handiti Akazobva pane. akazosvika panguva yekuti vakazopedzisira vashedzera kuti ngarovererwe ngaurayiwe iye anga ari mwana waMwari asina kumbobvira atadza panyika panapa. Because those are zvarongwa so that imimi vanhu of little faith Zvanga zvarongwa nani? believe kuti munhu uyu Zvanga zvarongwa nani? Zvanga zvarongwa nani? zvarongwa naMwari. naMwari akarongera Afire vanhu. vanhu vake akatuma ani? Handiti? Akatuma ani kuvanhu vake? akatuma Jesus Akatuma Jesus. Jesu anga ari chii kuna Mwari? mwanakomana But he's the flesh of Jesus. He's the flesh. Already Is mwana God waMwari become Joshua flesh. akafamba ne12 mamonye. Jesus, Iwe wambona mafishermen zvaanenge akaita ichi chake ichi aifamba ne12 mantimba wokunzwa iwe andoza netiwe Rimwe racho nosvika rakabata. alright akufa akataura kuti Akufa akatizvona. akatiti akufa Ngatite conversation Akufa. in order. mudzi yakati Because he became flesh. In the flesh, munhu akurwadziwa. Uye munhu ane nyama akaona. akati baba vakagerere ava ziye zvavada sei Zvavakuitira vanhu ava. aiudzani here baba wacho wemugara apa sisi aiwa tora chair which agara He has been lessened to become flesh. gara apo pakati padzokoto na He has been lessened. Urunzwa? Adzikisirwa level yake by becoming flesh. Urunzwa? But it's still, urunzwa? It's still the same. mandimobvunzawo sister Tinoti vanzwisise nyaya yedu iri kubva kupi ichienda kupi. sister imbowataura kuti Mwari akabva kupi naJesus wako Apakoteta kutanga. tauda kungotangisa kuti uunderstand iwo kuti uzopindura manje and he was the flesh Maybe I remember who I've in the Jesus God explain ipapa kuti Jesus na Mwari zvinofamba sei nani relationship. taurisa mbichana Jesus is God. God is Jesus. Jesus is God. God, the Holy Spirit, the Word, Jesus. Don't worry. I cannot differentiate those two. It's sort of a trinity. Kana tichaura Holy Spirit, tichaura Jesus, tichaura God. Tichaura chinhu one. That is what I think. saka iwo Adam na Eva vakabva neku Adam na Eva. vakauya before Jesus Adam na Eva were the first creation chaka of what creation of what Yes. of what Of God. Creation. of human being Until Mwari ananzi at first the earth was without form here. Akaona kuti zvasika zvanga zvakanaka handiti. But then mhuka dzese dzakasika dzaida sort of a manager munhu anocontrola. Ndopaakuchisika Adam. Nokuti Mwari haizoweka kuzogara pano pasi like you cannot be brigadier vane vari kuofisi ka so achimhanya ari pasi which is why Adam was akabva creatwa akauya akatsvetwa mugarden. alright Saka bvunza sekuverenga kwataita kukwesa handiti isusu tati Mwari ndiye akasika handiti but pamwe pese panenge achiti takatarisa in the first 5 days of creation urunzwa the world is without form and what handiti over let there be light and what handiti that's the first day. The second day over let there be what the third day, fourth day, fifth day, sixth day. But on the 6th day urunzwa chinhu chakakoshesa chakazosikwa naMwari on the 6th day munhu urunzwa munhu was created on the 6th day urunzwa yeah munhu is the last thing chakacreatwa naMwari urunzwa and Mwari anoti let us make man in our image, meaning with his angels where Lucifer was the most trusted one. Pane mubvunzo ndambobara why is it aiwa ndikuzwa the relevance urikuzwa zvinotaurwa here unoziva kuti chinhu chandofana kunyasonzwisa chinohwana unzwa chinhu chinonzi bhaibheri chacho pane vanhu vakawanda vakararama chama mubhaibheri chamo and bhaibheri harinyore zvinhu zvisiri relevant unzwa unzwa
zvakafanana between the time of Noah nani pane vanhu vakawanda vanga varipo but haritauri vanhu vanga vasipo Bible inotaura kuti Bible makararama vanhu vakawanda mwakumende kuti uroti Bible pamusoro isister nyaya moto sister vatanzi Mwari vakasika Adam because vaida munhu aimanage saka which means mamuchiti kuti Jesu naMwari is the one of the same, which means in the New Testament Mwari akazodecide kuti andichafanira kushera vanhu because that was but how come the earth was overwhelmed. But he was, you know, all right, he was thrown out of heaven and Satan adzingwa aenda panyika nditi Mwari ubva adzika futi kubva kudenga kubva amuendera futi panyika aitadza ngoshedza neword yake ngoti I want to destroy the devil, I want my people to live freely. Why was the devil left to survive up to this day? Can you please explain? Because the devil has been given a time. He's been given a time. There shall come judgment. Judgment day like we cannot live without the devil. A good life. Why? Because even the fun of kushata kuti uone kuti pasvika musika I have to be ugly, I have to be short, so that you appreciate when chamira from yellow one who is so tall and very beautiful. Don't ziraram because atingararami what will be the purpose yekuti kune gena kune heaven? It will not be fair really, because we have to be. Our God is a fair God. Our God is a fair God. Gabriel,